One political party yandakaona inini yakavhoterwa, ndinoidira chii? Ndinoidira kuti yakavhoterwa zvandakaona 2 terms. Saka that political party iyoyo ndinoisupporta. That name, that leader Nelson Chamisa ndinomusupporta because akavhoterwa. Asi dai 2018 Chamisa asina kuwana mass kana kuti support, inini paye zvangu baba Chinogure ndingadai ndisiri kumusupporta. Ndinosupportera zvinhu zvakafa, zvinhu zvakadhakwa. 2023 zvakare takaona masi ichimusupporta ichimutevera, akawina ma-election zvandakaona, kwete zvokutera kuti ZANU-PF zvinotaura zveZANU izvi, akawina ma-election. That's why ndichimusupporta. But support inonetsa ndeyekuti Chamisa haana support enough isupport ine main power ku Povo. Povo ine support only pa ballot papers pakuvota, but main power chaiyo Povo haina main power. Chamisa haana support ine varume vane zvivindi nevakadzi vane zvivindi. Chamisa uri kusupportwa namba zhinji yacho mabond education. Kana tichitaura kuti bond education, handisi kutaura kuti munhu akazvarirwa kueducation ba, ndiri kutaura kuti munhu akazvarirwa hondo yapera 1980 zvichikwira. Saka 1990s nokuti dzachemberoka vanhu va 1980 ndo mamwe madhara, vamwe varume muri kuona mumagrupu vachena musoro, vamwe vatona mazindebva atoti kukuru kudaiso. Ukatomuona panoti sekuru mudhara makadi. I think ini ndakatombosangana nomwe mfana wekuma 90s uko. Nguva zhinji taitotamba tese nguva yakareba Sereki, but ndaitomuti mukoma. Ndaiti mukoma. Ndozvichizotora ndizona unoyo muzoona mukoma wake, mukoma wacho mfana wangu kure futi ndonomufara wandosira kure futi. Iwe uri kuri saka nawo iripo ndeyekuti vafana vazhinji mabond education. Dambudziko riripo nderekuti kusimba chaiko wafana havana kusimba kufanana nevanhu vekudhara, havana kusimba kufanana even vakadzi vemazuva, vana mai vemazuva vari kukundwa naana mai vekare. Vana mai vekare vanga vakasimba, vana mbuya vanga vakasimba zvisingaiti. Vaienda kumunda kunorima kutungamira ng'ombe negeja akatakura mimba iri kuma 8 months. Wemazuva anaya kana mimba yakungosvika kuma 4 months so hauchamukwanisi. Unotanga kuti wakutorwara, unenge wakutorwara, wakutogara wakarara mumba. Vaienda kung'ombe ava vachichera mwana ari kumusana uko achifudza ng'ombe mvura ichinaya, noti vari kumazuva. Saka ndaungotora shona yekuti Chamisa haana support ine main power. Chamisa une support yevanhu vanoimba nema-election chete. But kuimba nema-election tingaimba nema-election zvedu, but chokwadi chakanaka ndechekuti hapana. Saka Chamisa dai vanhu vaChamisa vari garwa nemweya wehondo zviri nani. Vakanzi pindai murodhi vanohanda mudzimba, vakanzi ngatiendei kuhondo, vafana vazhinji manje havana chavari kuita. Zvokuti dai mapolitical parties vachigona kusosa nyaya yezvombo, saka mizwa vanhu vachiti izvombo, chinoita kuti vanhu vasapinda mustriti vari kutya masoja ari kushandiswa neZANU. Masoja ari kushandiswa nana Mnangagwa ndivo vari kutya chete vanhu ivaya, ari kungotyiwa nevanhu. Pasina zvese izvozvo vanhu vakareva vachirikina, but still already vanhu iko zvino vato nemwoyo wekupinda mustriti manje, vanhu vatotsamwa. Now it's a sacrifice now. Munhu wese paari ari sacrifice. But vafana vakapuwa pfuti, vafana vese vafana munoona vese vakangopuwa pfuti chete havambosvika kupinda kuti havatyi kubvunza hondo vafana, because hapana ari kushanda, vafana vese vakagara. Saka nyaya iri kunetsa ndeyekuti tiri kurwa nenzou. Kana ukarwa naye uchiita yekurwa mbama kumagaro ingakunzwa here. ZANU-PF inzou, tiri kurwa nenzou. Tifuti twatinoshandisa kana shamu uchirwa kumagaro kwenzou, matako kwenzou, uchirwa chiche inonzwa chino kunzwa ikakunzwa here. Kana kunzwa ndabatwa inozvinzwa here. Even kana ukatopfuura futi haitozvinzwi because ibara racho haripindi. Handiti muri kuona nyaya yacho pairi kufira. Ndo pairi kufira nyaya ipapa. Why ndichitaura kuti nzou? Because ZANU-PF musoro wayo chaiyo, musoro wezANU chaiyo pane injini yayo chaipo paZANU army. Then yozoita judiciary paside, police paside, yobva yazoita electoral commission paside. But army ndo yakanzenya zvese izvo. Saka ZANU iri kushiudwa nenhengirikini, iri kushiudwa nearmy. Saka haugoni kunhingirikina. ZANU-PF inzou. Saka isusu tiri kurova kumashure kwenzou. Even all political parties ari kurova kumashure kwenzou. Unoite inzou ngaite iye ichitemba army. Saka ZANU-PF iri kutemba army, isusu ngati delay nearmy. Kupedza zvese
kana mune masimba wana president Chamisa kuenda kumatare kana ku constitutional court, international court, high court, supreme court, vanana biti, wana Shabangu, wana Timba, vanana Nigirikini, vese wana Wilson Ngulube, wana Skala, ne vamwe vakasiyana malawyers akadzidza muZimbabwe. Muchine simba rokuti munogona kuti muone unyanzvi maererano kudzidza kwa isupi madofo imimi makadzidza. Anditi munoziva mutemo chiri kudiwa ndechekusuwa army ne police yacho ne judiciary yacho, mukuru we judiciary wacho na minister wacho zvese na minister of defense wacho na, because tine ma 11 izvi zvakawanda strike army chipindira munyaya dzema election, army chipindira munyaya dzeku destroy vanhu. 2007 army yakapfura vanhu ikakuwadza vanhu ikauraya vanhu ikatumwa mumaruzevha. 2018 army yakashandiswa kupfura vanhu muna 4th street zviri pachena. So army iri kushandiswa muzvinhu zvakawanda stereki. Tiri kuona vanhu vakanga vaitungamira fazi, vamwe vacho vanhu vearmy vakabva kuarmy, vanhu vakanga vari kuzeki kuya kwakapinda vanhu vearmy. Saka tine ma 11 okuti army ndo yakaisa Emerson Mnangagwa futi pachigaro. Saka ZANU-PF iri kudherera vanhu, ichishungurudza vanhu, haisi kuteerera mutemo wenyika, haisi kuremekedza vanhu, kurespecta vanhu, ichitemba army. Saka vana Valerius Banda vanofanira kuti vadairire nyika. Nyika inofanira kubvunza mauto vatungamirwa na Valerius Banda, because mauto pachezvawo havasi vese kavafana vari mumabharaka. Majena mashefu ndo ari kudya achiguta, ndo ari kutambira ma 100 something thousands mari dzavari kutambira nemazvimwe zvavari kupuwa mabig pay and so forth. Saka havasi kuita hanya nekuchengetedza ukama upenyu hwevanhu vana Valerius Banda, because mamineral enyika anofanira kuchengetedzwa nemauto. Mhuka dziri musango, makomo, nzizi, zviwanikwa zvenyika, vanhu chaivo vari munyika, even hurumende ikabira nyika, mauto anofanira kuchengetedza. But wana Valerius Banda havasi kutora basa ravo sejob ravo, sebasa ravo. Saka nyika kana ine security, kana polisi yashaiwa basa, haisata basa, kana kuti parliament isina basa, isatedza mutemo, because parliament kana yakubridge mutemo yakuita zvainoda, kana parliament yakupana na motikari vega vega, ivo varombo vachitambura vachipana na mari vega vega kuti varambe vari mupower. Saka which means yabridge mutemo. Saka which means ma opposition party kana achiumbwa aripo kupikisa zviri kuitwa wana comrade Chamisa nevamwe ma opposition, muripo kupikisa nekuramba zviri kuitwa ne hurumende iripo, kana kuti zviri kuitwa ne parliament. Saka basa renyu nderei? Basa renyu harisire kungogadzira ma election chete, basa renyu harisire kugarira ma election chete, basa renyu harisire kuumba ma political parties chete, because iri zvimwe zvacho vamwe maakuita chinakidzwa chokugadzira ma political parties muchishandisa madofo. Vamwe angoita lawyer, angoita advocate, angoita professor, maakugadzira mapato muchida kushandisa vanhu paground kuda kuwana mari dzema revolution dzemapato, muchida kuwana mari, kudya mari nemadhona and so forth nemusaka wati zvinhu zvamuri kuita zvimapato zvamuri kuvhura hazvisi kusiya nyika yasununguka, hazvisi kusiya nyika yaane democracy. But muri kusaboteja even kana pakava ne-opposition party huru muZimbabwe yacho, muri kuisaboteja futi muchiparadza ndimi muchibatsira ZANU-PF, because isu tinotaka kuatakana tega ma-opposition party. ZANU-PF haitsemuki. Saka which means munonyebera kuti muri ma-independent political party, but munenge makahengwa neZANU, munenge makarembedzwa neZANU, munenge madoneterwa mari neZANU kuti mumutse ma-political party. Because now vabiti vanofanira kufesana nearmy, nejudiciary, nepolice. Vatendai biti, vaChamisa, vaSkala, vaTimba, vaNigirikini, vese ma-advocates ese, malawyer, maprofessor ese, vakaita ma-PhD, vese vakaita madokta, vanofanira kufesana nenyaya iyo kana vachiti vanomirira kodzero dzevanhu veZimbabwe vari kumirira vanhu. Army inofanira kuti idairire nyaya yayo ku-International Criminal Court, nesecurity yenyika, naminister vese maministers, inofanira kudaira nyaya yayo ku-ICC, inofanira kudaira nyaya yayo ku-Constitutional Court, ku-High Court, ku-Supreme Court. Ani mruzona, because kana tikaira kuti even President Chamisa kana mukada kuti ipite zvema election, it's obvious ka army ndo inongoramba ichitungamirira, inongoramba ine masimba iwayo, because simba reza kufunga kwenyu dai army yanga isina kubatananiza ingaita here zvairi kuita izvi. Kufunga kwenyu chembere yakabudisa mashoko ndokutashanga here vanana ngiti vana mutsanga zvavanotaura zviya zvese, vanatemba muriso zvavari kuita zvese izvi, kushungurudza kuti vanhu muZimbabwe kwese kubridge mutemo. Army ndo iri kutembwa neZANU-PF, ani muri kuona. Saka army ngaisuduruke padhuze neZANU kana vaida kuti munyika muwe nedemocracy. Saka vana Sibanda ngavaudze vanhu kuti vari kuda kuti Zimbabwe iwe nedemocracy rini, isununguke rini, ende vari kuda kutarisa rini kuti vachachinja government rini, because ndo vakachinja vakaisa ED. Saka ndinokumbirisa zvikuru kuti dai Mwari vatibatsira. Ndine urombo zvikuru kuti ma-political parties akana mukaudza 20 abatsire zvinhu zvakasunungura Zimbabwe zvezve. Iyi business ramakutoita makuita chinakidzwa nebusiness resimba revanhu nemiromo yevanhu, zviri kusiya vanhu vangori makuwa, vanhu vari mumajeri, ona Karembera akasungwa, zviri kungosiya vanhu vachiuraiwa vachitambudzwa, which means no benefit.
kujoina political party kana kujoina opposition party or ruling party, no benefits, because if ukajoina ZANU-PF yacho inokukushandisa yapedza yakurasa yakudhamba. Saka kana vana comrade Chamisa vachitungamira opposition party ngavarege kurilaya nema election chete, ngavarege kurilaya nema reforms chete. Even opposition ndo opposition kaya tinoti chaicha iri munyika yo, ngavarege kurilaya nezvo chete chete, ngavaite zvinhu zvine musoro chaizvo zvinobatika, ngavaite zvinhu zvine musoro zvine zvichibatika chaizvo, not kurilaya nezvinhu zvakafanana naizvo. Azvina zvinobetsera zvino, and azvina zvinomisa, and azvina zvinosumudza, and azvina zvinobetsera, and azvina zvinopa kana kusumudza kana kusimbisa. Azvina kusiya kwama benefits. Vanhu vamunenge muinavo imimi comrade Chamisa ndo vanenge vachibenefita, vachidya nemi, ndo vanoramba vari mudhuze vachikuprotectai, but zvinhu zvisingafambi pasi apa. Vanenge vachitonyengerera kuti vadye vayangwe mukaka kwamuri imimi, but the rest namba zhinji pasi apa tinenge tichidzungaira nekutambudzika nemusangano. Vanhu vachidzungaira nenhingirikini, hapana chiri kufamba, tinongofira mukusapota nemukukambena. End of the end tichese tichapedza taretire taneta, but tinenge tasafirei kwemakore tichifamba nemusangano. Saka pane zvinhu zvinofamba. Vanhu vangagona kusapota biti, but vanhu vari padhuze nabiti ndo vanenge vachidya vachiguta, vari padhuze naMonzora, vari padhuze naShabangu, vari padhuze na Timba, vanhu vari padhuze naSkala, vanhu vari even vanhu vari mudhuze naMnangagwa ndo vari kudya vachiguta. MuZANU-PF macho the rest nekumaruzevha vana chauro. Saka there's no need yokuti vanhu vave vakasimba munhingirikini. Saka even muchiona kuti vanhu kana mukavatuma kuti itai zvakati vanhu vakuneta. Chokwadi chiripo, ngatibatanei tiite chinhu chimwe chete, tiite zvinhu zvine musoro, noti kunyebera kushandiswa, noti kunyebera kushanda, noti kunyebera kunhingirikina. Iko zvinezvi vanhu vakawanda vanonyebera kunga vada Chamisa but havamudi, vanhu vakawanda vanonyebera kunga vari kushanda naChamisa but nekuseri vachishanda neZANU. Dai takanga tiri vamwe vanhu takamira nepolitical party imwe chete zvaibatsira. Saka ZANU-PF inzou zvese zvatiri kuita zvese zvokuti maelection, mareforms, kupinda murodhi, kuhondo, chiripo ndechekuti kurohwa kumagaro kwenzou. Haizvinzi kuti ndarohwa nachinogura inzou, haitopozvinzi kuti chinogura ari kutaura kuti ZANU-PF ya, because iyo pachezvo ayo musoro chayo chayo iarmy inenge ichida kuona zvavanokuita ichiko mapatewa, toda kuona zvavari kuita zvachona. Panorongwa nemapato da kuita zvakati pese, army inenge yakatogadzira kutarisira kuda kuona kuti vari kuda kuita sei nepolisi. Panorongwa zvakati zvese, saka hakuna chino musoro chinobuda chinoshanda, because zvinhu zvese zvakagadzirirwa, takagadzirirwa mboma, takagadzirirwa shinda. Saka hapana pari kutongwa nechidictatorship. Saka chokwadi chiripo, masangano ese nevana veZANU chinogona kuita izvo. Kana vanhu vatosacrifice kuti naMurodi macho na we do or die, kana kuti vana comrade vese vemapato vese vabatana vakamutsa nyaya yekuti vopa vanhu zvombo chete, vanhu vopinda muRodi vopinda, kana vakapinda muRodi vakabata zvombo zvisina problem. Hapana chinoningirira pa vanhu kungoti zvombo izvi kungopa vanhu kana kungopa vanhu kana 1000 chaiyo chaiyo futi vanhu vanopinda muRodi vakawanda muRodi. Kotsvaka zvombo chete kungoti kuMozambique kupa rimwe department, kuSouth Africa department rezvombo, kunhingiko department rezvombo, kana zvimwe zvikapinda vane chikribidi munyika imomo zvonopuwa kana vanhu 100 chaiyo kana vanhu 200. Munonyeba imi. Vanhu vanonhingirikina ndo panotangira nyaya yacho ipapo. Kana zvimwe zvombo zvochizopinda zvakawanda mai, chinotanga imhirizhonga inomuka imo mukati imomo, nehondo inotanga mukati imomo, then inoita kuti dzimwe nzvimbo dzizaruke kana kuti mabhodha kana zvimwe zvinhu zvidini. Kana dzimwe nyika dzobatsira mai, dzinobatsira maringe nehistory nerecord iri kuitwa munyika medu, iri kuitwa neZANU-PF, iri kuitwa. Saka vanoona kuti bato riri romwe nderipi, vanhu vari romwe ndevapi, povho iri romwe here kana kuti iri right. Saka dzimwe nyika dzinoziva kuzobatsira, noti izvoti zvokungotaura tiri mumafoni izvi. Hakuna nyika inomboya kutibatsira, inoti muZimbabwe mune rugare, inoti Zimbabwe yakagadzikana. MuZimbabwe hamuna mhirizhonga, hamuna rugare. Kana iyo nyika iyo ZANU yacho inotaura bvunza dzimwe nyika kuti ko muri kuda kuzama kuti udii munyika muno mune runyararo. Saka hapana, because vanhu vanenge vachiti kuti hakuna nyika inopinda mune imwe nyika ine runyararo kana kuti nyika yakanhingirikina. Saka chokwadi chiripo ndechekuti ngatisiyane, tichazvisiya zvemaelection izvi hazvibudi izvi zvakatoramba muZimbabwe, idzi one party state iri kuitwa muZimbabwe nemareforms zvese izvi. Chokwadi chiripo ndechekuti ngatibatei pane nyaya iarmy. Saka isusu kana tese tichipinda muRodi, kana tati takupinda muRodi against kutaurira nyika dzepasi rino kuti army yemuZimbabwe nesekiti yemuZimbabwe zvairi kuita hazvina musoro, handi muri kuona tiri kudzvinyirwa nemauto. Kana tikamutsa hondo, kana tikaenda kunochema kune dzimwe nyika, ngatichemei tichitaura nyaya iri, ngatifambisei shoko remauto. Mauto emuZimbabwe ndo ari kukepcha, ari kupa power ZANU-PF. So saka ndinoda kutendai zvikuru mazvita, muwe nenguva yakanaka. Ndibaba wachinogure, maita basa, ndibaba wachinogure. Hakuna kurowa kuswera tichirowa magaro enzou zvatiri kuita izvi, kuswera tichibhabhadzira nzou kumagaro zvairi kuita uku. Musoro weZANU-PF yearmy, even waChamisa ndizvo ngavazive kuti musoro weZANU iarmy. Even wabiti waShabangu waMonzora, zvemameeting zvamuita zvese muchimbogara muchimbopisirwa zvimarumu zvamuda kuitwa muchidini, mahumbwe aya kurwa kumagaro kweshumba kwese kuya.
pane nyaya chaipo ndepekuti kana kune matara anogona kuti adaidze varume ava vese vaende kunozvidairira vataurire nyika pavari chaipo because ZANU-PF is not independent political party, haina kuzvimirira, yakamira nemauto. Ndikutenda Mr. Baba Chinogure.